Ndinotenda zuva ranhasi ratamuka tese tiri vapenyu, tichiparadzana nezuva ranezuro rakaitwa koti yakomuredhi wedu komuredhi Nyoka Yemabhunu. Ndinoda kutenda zvangu General vakauya nema-updates vachitaura nenzira yakanaka. Hapana munhu wavakanga vachituka, wavakanga vachipomedzera, asi vaitaura nhau yekutishingisa musituation yatiri iyoyi. Ari panguva yakaoma mwana waamai vedu Nyoka Yemabhunu. Nyaya dzese dzaitaurwa mumakotsi nekumonwa kwadziri kuitwa kuti pave nenyaya inobatika, ndofunga muri kungozvinzwira. Matangirwo akaitwa nyaya dzakomuredhi Nyoka Yemabhunu nemataurirwo adziri kuitwa nhasi zviri kuratidza kuti pane kakumonywa kadziri kuitwa nyaya dzacho kuti dzigone kubatika. Sezvamunoziva imimi kuti inyaya dzine chekuita nematongerwo enyika, saka panenge paine vanenge vachirwisana pakati penyaya idzodzi. Saka mukurwisa kunenge kuchiita vari kurwisa vacho vanenge vachiedza nzira dzese dzekuti zvinhu zviome kuna komuredhi wedu komuredhi Nyoka Yemabhunu. Saka izvozvo hapana chitsva, hapana chinyowani izvozvo. Pane zvinhu zviri kuitika nhasi, tinogara tichingozviziva kungoti ukaona wangosungirwa nyaya dzematongerwo enyika muZimbabwe, sekuti nyika yeZimbabwe ndiyo nyika chete yasara inosungira vanhu kuopoza gavhmendi kana kutsura hunhu hwakaipa hunenge huchiitwa. Zvinotourayirwa munhu munyika yeZimbabwe, tingati munyika dzese dzepasi pano, Zimbabwe iri pamusoro munyaya idzodzo dzepolitical persecution. And vanotosvikira pakutosarudza kuti munhu anotofanirwa kutobva panyika, kutorasikirwa neupenyu kana achipikisa vanenge vachitungamirira hurumende yavo yavakaisa, yavasingade kuti ibve, yavasingade kuti ichinje. Chinhu chinonetsa ndechekuti munyika medu isusu tine dambudziko pachinzvimbo chekuti gavhmendi inozviti nhasi igavhmendi, iyo rejimu yedu iyi iri munyika yeZimbabwe, vagonewo kugadzirisa zvido zvevanhu kuti vageine vanhu vavo, nekuti zvinhu zviri easy, zvinhu zviri simple kuti vanhu vauri kutungamirira iwewe ugone kugeina trust mavari. Handiti munozviona manje, zvingatogona kutoremera munhu asina kana chigaro chaainacho, ari kutoturayawo kuda kutsvaga kuti avewo nechigaro chekutungamirira nyika. Munhu iye anotoremerwa kuti agonere vanhu, nekuti iye chaanenge ainacho mumaoko mazwi chete anenge achiudza vanhu neinfluence yake yekuvimbisa vanhu zvaanenge achivimbisa vanhu. Munhu iyeye haafanirwe kuti akunde gavhmendi kana kuti rejimu inenge iripo mumazwi nekutaura, kana rejimu iyoyo ine shungu nevanhu. Dai ZANU-PF yanga ine shungu nesu isusu, kutaura chokwadi ZANU-PF ingadai yakagadzirisa zvinhu kudhara. Dai ZANU-PF yanga ine shungu nesu isusu, kutaura chokwadi zvinhu zvingadai zvisiri panzvimbo yazviri nhasi.
vangadai vasina mafactions ese avainawo ekupandukirana nekunongedzerana vachimukirana pachavo vanosungana vachisungisana. Panorwa mikono, huswa ndo hunotambudzika nekutsikwa-tsikwa. Kana mikono yapedza kurwa, inenge yakuda kuzofura futi huswa hwacho ihwohwo. Ndo zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka mukurwisana kwavanenge vachiita vanhu, vanenge vachirwisana isusu tichitambudzika nekuti vanenge vasina nguva yekumbotifungawo kana kumbotitarisawo. Munguva yekuti isusu tinenge taakuchema tichiti kurwisana kwamuri kuita uku mava kutikanganwa, taakushaya izvi neizvi neizvi, tirangarireiwo. Vanobva vatsamwa vobva vatanga kutidya futi. Handiti munozviona manje. Saka isusu vana veZimbabwe takafanana nehuswa huri kuparadzwa nekuda kwekurwisana kwemikono zviri kuitika murijimu iyi. Hapana kuwirirana, ndinogara ndichimbotaura mumapaliamensi mavo, mapolitibhuro mavo, mabhodhi members avo ese aya, hapana ari kunzwanana nemumwe vamuri kuona vese ava. Mumakongresi mavo mavanenge vakagara umo, munenge mungori nekutashurana zvimwe zvacho munozvinzwa zvichitaurwa pano pasocial media. Saka tinofanirwa kuti isusu sepovo, isusu semacitizens, sevana veZimbabwe, tirambe tichitarira chimiro chakadaro, tichirangana, tichiungana imomo murevolution umu, tsvaga nzira yekuti tiite sei kuti timise avo vari kurwisana, vambovawo nenguva dzekufunga kuti aiwa pazvigaro zvatiri kurwisana tiri izvi, tiri muzvigaro zvekutungamirira vanhu, tiri kutungamirira nyika tisu takabata chiraramo chenyika yese, mafambiro enyika yese, zvido zvenyika yese. Saka tikangofunga kuzvisimbisa kana kuti tikanyanya kuisa moyo yedu mumasimba nyika ezvigaro zvatiinazvo izvi, tichikanganwa kuti zvigaro izvi basa razvo nderei, zvinhu zvacho vana veZimbabwe zvinorema. Ndiri kushaya kuti sei vanhu vakuru ava vachitadzawo kusvika padanho randiri kutaura iri, vambofungawo nezvedu. Chakatanga hakusi kurwiswa kwehurumende, chakatanga kukanganwikwa kwevanhu nekuignowewa kwevanhu nehurumende. Izvi zvekuti vanhu vari kupikisa hurumende hazvisi zvitsva. Mune dzimwe nyika hurumende ikaona vanhu vakunyanya kuchema ichipikiswa, hurumende iyo inotsvaga nzira dzekuti iite, yogadzirisa, yoita kuti vanhu vayo vagone kuenda panzvimbo imwe chete, vadzokedzane, vachikurudzirana, vachitendawo kuti at least pane zvimwe zvinhu zvatiri kuitirwa, pane reaction iri kuitwa nevari kutitungamirira. Kana tikataura kana tikachema, vane dzimwe nzira dzekugadzirisa zvimiro zviripo. Dambudziko rataita isusu nderekuti vari kumberi kana kuti vari muzvigaro vava kufunga matumbu avo, vava kufunga simba nezvigaro nembiri nemazita avo, vachikanganwa kuti nyika iyi havasirivo vega vane kodzero yekuirarama. Vanofanira kufungirawo varombo, vanofanira kufungirawo vasina zvigaro. Ndokuti nyika yacho ifambe zvakanaka, ndokuti nyika ive nerunyararo. Zvino pachinzvimbo chekudzorera runyararo nenzira yekuda kugadzirisa zvinhu zviri kunetsa munyika, vanobva vauya nemanyepo. Saka mukunyepa imomo ndo munozokonzeresa kuti vanhu vaite nharo. Vanhu vakanyeberwa mune zvinhu zvavanoziva vanoita nharo. Saka vakaita nharo vanhu,
vari kuzopedzisira vakumanikidzwa, vobatwa vachiurayiwa, vachipondwa, zvaakuzokonzeresa kuti iyo rejimu izopedzisira yaakungotonga nyika nechibhakera chesimbi. Zvinhu izvozvo ndo zviri kukanganisa mukati menyika yedu. Ndizvo zvaakupa mukana vaya vanenge vaakutsigira vanoda masimba, nekuti mukanyanya kuda masimba stereki imi mugere mukati maari, kana kuti imimi murimi makaatakura masimba acho, kunozoita vamwe vane mwoyo yakaipa vanouya vachikutsigirai vachikusimbisai vachiti rambai makadaro tinokubatsirai kuti murambe muine masimba. Saka mukuramba vanhu vachisimbiswa vanozopedzesera vaakutokanganwa kuti aiwa nyika haitongwe nechibhakera chesimbi, nyika inotongwa nezvido zvevanhu kuonesana nerudo. Saka hakuchisina gavhimendi yakadaro munyika yeZimbabwe. Vanhu vari kutambudzika vachipararira kunyika dzakasiyana siyana, iko kwavari kuzodzingwa futi vachingonongedzwa nongedzwa. Saka vana veZimbabwe vari kushaya kwekutizira nekuda kwechimiro chaamunyika. Saka zvinhu zvese zvamuri kuona zviri kuitika izvi zviri kukonzerwa nekuignora ignorance iri kuitwa negavhmendi. Vatungamiriri venyika vari kuignora izvozvo. Izvi vachiri musimba kudai so, vari muzvigaro zvavainazvo izvozvo, vakanyatsotsvaga chaizvo nzira yekuti vagone kugadzirisa mitemo yenyika, vadzorerewo simba reconstitution, vatange kugadzirisa zvinhu vachirerutsa zvinhu zvemunyika mavo. Kukuudzai chokwadi vana veZimbabwe, hakuna munhu wamunozonzwa achiuya panapa achishevedzera zita rapurezidendi kana zita raminista achishora nekutuka nekunyomba. Izvi zvese zvamuri kuona zviri kuitika izvi zviri kukonzerwa nekurwadziwa kuri kuita vanhu, nekuti vanhu vari kufa day and night nezvikonzero zvevatongi vari kutonga nekutungamirira nyika. Saka ndo zviri kukonzeresa kuti paite mheremhere yese yamuri kuona vanhu vachiita basa rekunetsana, kutukana nekuita sei panapa. Kozotiwo vamwe vanenge vaakutora mukana, vanenge vaakutoti ini ndindadiwo, regedza nditsvagewo nzira dzangu ndiwane mikana yekuba kuti ndigonewo kurarama nekuti ndaakukundikana. Idzodzo ndidzo dzimwe nzira dzinenge dzaakuita kuti zvinhu zvirambe zvichiwedzera kuoma mumazuva ekutambudzika kwevanhu munyika. Saka tinokumbira kuti vana veZimbabwe tingobatana, tiende panzvimbo imwe chete, tirambe tichiisa zvichemo zvedu, tichitaura mukuchema kwese nenzira dzese dzatiri kuona, dzatiri kufunga kuti tinzwikwe zvichemo nerejimu iri kutonga, igone kugadzirisa hunhu hwairi kutiitira kuti tigonewo kuzova vanhu vanozoonekwawo sevanhu munyika dzese dzepasi rese. Nekuti pari zvino vana veZimbabwe hatichisiri vanhu, kutaura chokwadi, tichionekwa mune vanhu vanobva mune dzimwe nyika dzakatikomberedza nedzimwe nyika dziri kumhiri yemakungwa uko. Tine chikamu chaComrade Nyoka Yemabhunu chinonzwisa tsitsi uye chinorwadza zvakanyanya. Ndinotenda General Stole vadzoka vakatipa update yezvinhu zviripo nezviri kudiwa nezviri kutambudza pamusoro penyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu. Tine macontributions ari kunzi achiri kuenderera kumberi ekuti tigone kuenda kunobatsiridza pamusoro pechimiro china comrade wedu. Zvinotoda iwe neni hama yangu tikabudikira neuvandu, kuwanda kwedu isusu kuchaita kuti tikunde hondo yatiinayo pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu. Vanosunungurwa, vanodzoka patiri, toonesana takagara naye pasi tichitaurirana ari paground zvakaoma zvakatadziranwa nezvese zviri patebho izvozvi. Tinenge tichivhurirana, tichionesana naye, tichipanana nzira negwara kuti nyika yedu ifambe zvakanaka.
uye revolution yedu igone kuenderera mberi. Nesuwo vakuru vanenge vari kumberi kwedu avo, vana comrade Bombshell nesu Geza, ivo vamuri kunzwa vachinzi vari kudzoka kuzotipa maupdates ezvimiro zviri paground. Vanoshora zvavo havashayikwe. Kubva pakutanga vaingoshorwa. Izvo hazvisi zvinyowani izvo. Asi isusu tinongoteerera tiine nzira dziri positive, tiine nzeve dziri positive nemwoyo iri positive mukusunungurwa kwenyika yeZimbabwe. Ticharamba tichiteerera tichiteedzera zvavanenge vachitaura kuti tigonewo kusunungurwa. Tese tiri vana veZimbabwe, tese tiri vanhu, tiri mhuri imwe chete, mhuri yeZimbabwe. Mukutadzirana, mukudzorana, tinodzorana tichipopoterana, dzimwe nguva tinodzorana nekutukana, asi chinangwa chinenge chiri chekudzorana kuti tigone kuva nemuono mumwe chete, tive ne1 vision. Tisaite zvekuti mumwe achitarisa uku mumwe achitarisa uku, mumwe achipererwa nemwoyo zvekusvikira pakuzoti zviri nani hangu ndingotsvaga mari, ndichitora advantage yesituation iripo. Pane mamwe mazwi andiri kunzwa ari kutaurika mumagroup, vanhu vachirambidzana. Ndinofara vana veZimbabwe maane mamwe maonero, andiri kufarira kuti maonero aya mamwe chete. Ndiri kunzwa vanhu vazhinji vari kukurudzirana, vakomana ngatimbomirai kuti titsvage mari nechimiro chiripo. Inzwai munzwe vana veZimbabwe. Nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu hongu, nyaya iyi inodyisa, inopisa mari yakawanda stereki, nekuti hakuna munhu asingade kunzwa nezvenyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu. Saka munhu wese anocreata content yake akangoisa zita rekuti Nyoka Yemabhunu, vanhu vanomhanya kunovhiwa, vamwe vanolaika, vamwe vanokomenta, vamwe vachiita zvakasiyana siyana kusubscribe, zvichidaro nekudaro. Izvozvo zvinotoisawo mariwo muhomwe yemunhu anenge aenda kundoisa update yake yezvaanenge achida kuisa kuvanhu pamusoro pezita rinonzi Comrade Nyoka Yemabhunu. Asi chandinokumbirisa, ngatiregedzewo kuzvitora seentertainment kuvanhu. Tinozofanirwa kuti tizokurudzirana nevamwe kuti hama dzangu, tichiona zvinhu zvichifamba zvakadai, ngatiedzewo kutsvagawo nzira dzekuti tione kuti tosunungurana sei mukusungirirwa kwatiri kuitwa nevari kutirwisa. Nekuti hondo ina Comrade Nyoka Yemabhunu haisi kurwisa ivo vega, iri kurwisa munhu wese anonzi mwana weZimbabwe. Iri kurwisa vanhu vese kuti vashaye kwavanoenda nemazuva avo eupenyu. Saka ndoda kuti nditaure ndichiti ndinokumbirawo kuti Comrade Nyoka Yemabhunu varegedze kuita chinhu kana kuti zita rinoiswa panjuga yekutsvagiswa mari. Nekuti tikatora hama yedu isusu, chimiro chiri paari, situation yainayo yaya, tobva taitsvagisa mari, kutaura chokwadi hapana kwatinosvika, hapana kwatinoenda. Nekuti nyaya yekusungwa kwaComrade Nyoka Yemabhunu ndiyo nyaya ine maorganizations ese aya amuri kuona ari kupiwa mumazita akasiyana siyana. Ndiyo nyaya ine Geza Revolution, ndo chinangwa cheGeza Revolution, chiri chinangwa futi chekusunungurwa kwenyika yeZimbabwe. Handiti muri kupanzwa hama dzangu. Saka haizi nyaya yekuti titambe nayo njuga isusu tichitsvaga mari, nekuti mumwe munhu ari panguva yakaoma izvozvi. Zviri nani kuti tizotamba njuga idzodzo tichizotsvaga mari, munhu iyeye ari mukati memusha wake nemhuri yake achifara. Ndo nyaya ndoda kuti ndingokumbira kwamuri mese imimi sevana veZimbabwe. Saka ndofunga ipapo mandinzwa tine chimiro cheGeza Revolution yatiri kuteera mazuva ano, chiri kunzi chingungundengu chamuri kungonzwa chichitaurwa mumaplatform akasiyana siyana. Kune vanhu vakavhura machanel akawanda
ari kutaura pamusoro kana kuti maererano nezvegeza revolution. Tinotenda nevari kutsigira, tichitenda futi kune avo vari kuita macontributions. Kune vamwe vanhu vane mwoyo yakanaka, hama dzangu, vasiri kumira kucontributa mari dzavo, vasina basa nekuti dziri kuenda kupi. Chavanongoda chete kuzongonzwa maresults kuti mari dzavo dzashanda zvipi nezvipi. Vari kuita vari kucontributa macontributions ezvese zvinenge zvichinzi zviri kudiwa pamusoro pekufambiswa kwegeza revolution. Saka ndinoda kuti ndivatende. Vazhinji vacho ndo vari kuita contribution yekurwisa kuti tiwanirwe rusununguko rwaComrade Nyoka Yemabhunu. Saka ndinokumbira hangu hama dzangu, tirambe tichibudikira neuwandu. Iri kutoda manhamba situation yatiinayo kuti mari dzacho mukucontributa dziite shoma. Kana tikabudikira nekuwanda kwatakaita ikoko, sezvataurwa naGeneral Stole pamusoro penyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu, nyaya iri kuramba ichingonditenderedza ndichidzokera pairi. Tikabudikira neuwandu kutaura chokwadi, tinopedzera taakutobhadhara $. Comrade Nyoka Yemabhunu vachitozobatsirika pasina munhu anenge ambobhadhara mari inorwadza. Asi ushoma hwedu, kushomeka kwedu isusu, kunozopedzera kwaita kuti vashoma vanenge vari panzvimbo vanozowanikwa vaakuzobhadhara mari dzakawanda dzavanenge vasingagone kuti vazokwanisa kuramba vachidzibhadhara, vachizoremerwa nekuti munhu wese ane nhamo dzinomunetsawo muupenyu hwake. Saka zviri kuda kuti tibatane, tishingisane, tichisimbisana vana veZimbabwe. Hapana zvakawanda zvatoda kuti ndimbotaura panguva ino. Chandinokumbira chete ndechekuti vanhu tibatane, tinofanirwa kubatana. Tinotoda ivo vakatotadza vacho ivavo, vakatombotuka revolution, vakatomborwisa revolution nevari kutuka revolution nevanorwisa revolution. Tiri kukudai mese murevolution. Uyai tionesane, tive nemuono mumwe chete. Hazvina zvazvinobatsira kuti mumwe achifoma movement yake achienda neuko, mumwe achifoma movement yake achienda neuko, tichisiya movement yakatangwa naComrade Bombshell Runesugeza mustudio yeHSTV. Ndiyo movement chete yataifanirwa kuti pari zvino dai takaramba tirimo mumovement iyoyo, tichiteera nekuteera masignals ese avakatanga kutipa kubva pekutanga. Izvozvo tingadai tava kure zvakanyanya. Saka hazvinei hazvo, zvinonzi vana vembwa vasvinurira nezuva rimwe chete. Uyai tibatane, uyai tisangane, tive nechinhu chimwe chete chakataurwa naComrade Nyoka Yemabhunu kunzi ivai nechimwe chete, kuti mugone kukunda hondo. Nekuti hondo yatiinayo inotoda vanhu vane chimwe chete, maita basa.